Nhasi ndatinogara nimbotaura namadhumbi. Vana vamadhumbi vari kuSA ndatirega nhasi nimbotaura nemi vasikana. Ndinoziva kuti vazhinji venyu munoshanda stay in ende munenge makavharirwa. Vazhinji venyu, majority of you, munoshanda stay in ende munenge makavharirwa. Zvokuti hamubudi zvokudaro, munozongobuda chete kana iri month end, vamwe vanobuda weekend. Anditi. So, I know kuti vana firimoni venyava munovaona paweekend anditi. Ende paunobuda weipapapa pamwe ndipo paunogona kusangana nafirimoni. Ende vazhinji venyu vamwe vacho nokuti munogara mukati munozobuda month end. Hauna nguva yekuti kutsvagawo boyfriend kunze kunobuda kusangana nevanhu vakasiyana siyana. Therefore uchazomugona ndiniwe kwanda anenge achiita dating kana social media platforms kana kuti kupi ndo pamunowanirawo vanhu venyu. Handika, there's nothing wrong in dating munhu waunenge wawisana naye, let's say pamwe wasangana social media, because kune marriages akawanda akabuda through social media platforms, right? But this is the thing, vasikana, don't get offended. Handika, I am saying this based kuti ndinenge ndichimbotaurawo nevamwe vanenge vachiuya. Handitika, tinoziva kuti pamunobuda pepa muchienda kana kuti wasangana nemunhu wako pasocial media unatika papi, vasikana, hazvina basa kuti une vana vaviri, kuti une vana vatatu. Handika, musangofambe muchivhura makumbo pese pese. Andi muri kunzwa, usangoti wasangana nemunhu pasocial media kana kuti wasangana nemunhu wakutoona kuvhura makumbo ako. Andi muri kunzwa, nokuti chandinoona chizhinji chinoitika, vazhinji vana madhumbe vanozvitarisira pasi. Vazhinji vana madhumbe vakatoluza hope yekuti paupenyu ini ndicharogwa, ini nditori madhumbe, ndinongoshanda munomu, handibudi, saka munhu achamuwanepi. Saka iyeye wandinenge ndatongowana ndiye wandatodana naye, saka mukangosangana maybe one day makutovhura makumbo. Handimaona, musamhanye kuvhura makumbo vasikana, zvekuti wanga wakamboroorwa ukazosiya imba ukazotsvaga umwe wakutsvaga mumwe. Saka therefore ndiri munhu akamboroorwa ndiri mvana, saka ndikangosangana nemunhu zvinoshamisa ndovangovhura kumbo first day. No, value yourself and treat yourself like musikana wachasambovhira akaroorwa. Anditi maona, treat yourself. Ndaona vana madhumbe vakati wandei, ati ndizonda ndine umwe madhumbe akauya kusai, angari madhumbe akauya kwandiri. Anditika akandifonera musikana tikataura at length nesoro maniro. Musikana wetaura kuti ndiri kuSouth Africa ndiri madhumbe. Antika, ndakasangana nevamwe baba, ndasangana nevamwe baba pasocial media. Baba pasocial media hanzi ndobva vati ndichitaura ndicharanzi akadoda kutokurora, hanzi vari kuno kunze kunoko. Kwanzi ndikati inini kurogwa zvangu dani. Anomaona. Kwai but after vachingotora mashoko iwayo nemusikana hanzi ndakatanga kunamata. Ndichinamata kuti Mwari zvingaitawo ndingoendawo kuUK iyeni. Hazviiti because anga akazvitasira pasi. Anga achitasira pasi ndiri madhumbe ndinobuda kuUK chirudzii. Anzi baba bhuti vaya ndobva toti ndinoda kuuya kundira kuya kwaAfrica kuzokuona. Kwanzi ndobva vauya first time yavo. Kwai vauya first time yavo kundiona. Handika, hanzi ndakaramba kurarana navo. Kwai ndoti singavazivi ndakati pamwe kuda vari kuda ngoshandisa kubva vaenda. Handi kwanza vana kusawo pressure vakati no problem, but honestly speaking I want to marry you. Handiti kwai mva tanga ndoti ndoda kuti unozwa vanhu kumba kwenyu kuti ndikuda kuuya nevanhu kumba kwedu. Handitika ndobva aisa mwedzi. Kwanzi ndobva adzokera. Hanzi akauya akatogara vhiki. Atina kusanga tainoona natosora tese ndooneka ndinda kumba kwangu. Handimwana, kwanzi ye kana kuboisa pressure. Kwani zvakatondinetsa because vanhu ndajara kusangana navo vese vanoisa pressure. Kwanzi adzokera mwedzi wakataura kati kwai ndakaudza mai vangu kuti mama ndoda kuzororwa. Kwai baba vangu havana munhu wakaudza kana nababa munhu vana vankuru because aita ndina baba. Kwanzi because vaingoti kurogwa kuti anorogwa chi. Kwai kuti ndakabva kumurume wozvishi, murume wangu ranga richingorirombera ndaive naro, saka ndine vana tunochengetwa namai. Kwanza baba vangu havana munhu wakaudza. Kwai vangu zvinyarira nokuti vaitoshoka kuti ndoudza munhu obva arega kuuya indi anorogwa ndizvokunyepa izvi. Kwai isu wese pandakaudza kuti murume uyu ari kubva kunze kwenyika. Kwanzi zvadaro mwedzi uya wasvika munhu yatokwira auya tiri kuuya kwandikati nyepa. Kwai munhu yasvika tonditi uri kupi tiri kusvika wasangana kuZimbabwe. Kwai ndatomanya papa ndatosiya handakusiya basa. Kwai ndakakumbira here ndobva ndada kuZimbabwe. Asvika kuZimbabwe kwakuya kwai ndobva ndati mama makaudza vanhu. Kwai ndikati munhu atouya. Kwai mimi ndopakona kuti serious ndokutanga kuchiudza unganidza vanhu. Handimaona, kwai vanhu vaya kwai munhu akabvisa iye apane vanhu vake tu. Kwai akabvisa mari, abvisa mari chako chaiko ndobva toti kumuchato ndozonochata. Handika akauya gore rapera musikana muno achitoti mufunge zvinhu zvandiri kuitika naMwari zvinoshamisa. Hanzi ndauya kuna handina kana form 4, hanzi ndine form 3. Ndobva ndasvika ndobva ndatsvaga basa ndoda kuita hangu zvechikeke izvi. Kwai ndakuita zvechikeke ndirimo ndakaonekwa nomwe murungu. Kwanzi ndakatondotsvagira basa kukanzo kwari kushanda izvozvi. Handimaona, achitoti hanzi zvinongoita Mwari zvinongoshamisa. Saka pakutaura kwaite ndakabva ndafunga kuti musikana uya
wakusora mari mazuru ya aitira futi nandiri madhumbe zvikazodai ndofanira kuti right rega ndimbotaura neabi yangu vanin'ina vangu nemadzikoma angu aya hazvina basa kuti ne50 years usapiwe pressure hanzi sei une 50 years usati waroorwa handika wait miri yavhara makumbo loka chipanira kuti nki loka makumbo ako handi musangobhenengura muchingovapa handiti because munongosangana naye ngashirikana nemhuri yake kuafrica kuzimbabwe kana kuti kupi iwo usikatozivi handiwana uchinyeperwa handi maona sungai makumbo vharai makumbo hazvina basa kuti nevana 4 nevana vako 4 iwawo hazvino kuti iwawo wakungoitwa meti yepadho hazvino kuti wangoda anongoya chingopedzera shungu dzake paari achienda because une vana 4 sunga makumbo ako kunoita vijinuku sunga makumbo kuti nsi the right man will come kana the right man auya unoroorwa hakuna zvokunzanzikwanza uroorwi because wakambobuda mumba saka uroorwi unoroorwa kana ru 3 kana uchida kana ru 4 kana uchida unoroorwa vhara makumbo regai kungovhura makumbo muno vanhu musingaziva vanhu musangana navo mongovhurira makumbo muno wasangana naye movhurira makumbo all in the name of kutsvaga rudo handimaona varume vari kwava mazivano vanenge vachida ngokushandisai vachidarika zvikuru sei ive vekwedu kumusha saka please vharai makumbo enyu. Pray for the right man. The right man will definitely come. Antika malevel anosumudzwa kuita madhumbe ringori basa. It's just an izita rebasa chiti but zvinokuti wakashoreka nokuti tinoona vazhinji achishora namadhumbe vachizvidza vana madhumbe munhu akafanana newe kune vanoshora namadhumbe tichiita madhumbe rega ndikudze life ikakukava unofuma uri madhumbe ende pauri ipapo unogona kudona kuti p ukafuma uri madhumbe mangwana because kushanda as long as mhuri yako ichirama ichigutana chienda kuchikoro zvokuti ndazononga mari ndichisuka dhodhi kana ndazononga mari ndiri madhumbe kana ndazononga mari ndiri ndazoita accountant izvozvo it doesn't count chikuru mhuri yako ichirarama handiti saka namadhumbe ndangofila this morning I need to speak to you, I need to talk to you kuti kubva nhasi makumboshwi lock your legs handika anokuda ngatanga anokuroora let him go and marry you first then gumba racho zodasharira ka 360 na 380 zvako handimaona ngavarige kungotamba newe vachienda vachitamba newe vachienda iwo chitaira kuti ndiri kuda munhu wangu ndiri kutsvaga munhu wangu ndiri kutsvaga munhu anotida ndinoziva kuti munovhurika ka1 semombe dzemashanga but hazvikupi right yekuti uvhure handika mafeelings iwayo anenge achida murume achinzwa kuti ngovatane munhu first day matsikirire uwana matira kuti mwari bvisai tsinga yemubhodhi yemuviri mangu iri kuda murume panguva ino ndiri kutsvaga murume anondiroora handitika please tara jesu ndingoti muswere zvakanaka muzvara nhasi love you so guys bye bye.